Kuat. Jika yang baca apa nih? Marah di baca. Pamsuri mambunta. Ini ndio yo pana pa pamsuri pomundo waka. Urikito bana chalsi ambarwa. Iyo wakati mundo hini ndakaupiwa na sekuru nyambarwa. Sekuru nyambarwa. Kati mufamily mau sekuru iyo aizi sekuru Sakandi pamunda iwo 1998 muchirarwe imomo munda iwoyo ndakanda tengeserwa munda wangu nosabhuku maoko sekuru obva ati imimi murora matengeserwa munda chiuya ndikupe munda murime zvekuti vana vaone chikafu murege kuti vana vashaya chikafu saka ndarima munda iwo kubva 98 kusvikira gore rinoti nhasi magwere ayo. Saka pakaita kufa kwakaita mbuya nyambarwa mudzimai wasekuru iye wakabva ashaika. Saka ashaika mbuya iye taingoti tikarima upenyu mototuya ine ndaingorima magwere. Saka padaro izvozvo takaita nguva yapera iyi takabva tazara takachera makomba ekuti ndipafenze matika mairi aya. Ndapafenza kudaro ndakachera makomba tobva tambocherera miti mishoma shoma. Iye nyambarwa akauya akadzipura miti iye akafushira makomba iyaya. Tobva tauya next day ndobva ndatora futi vanhu vakauya kuzoshanda ipapapo. Wakadzi waitakura miti wakomana waidini waicherera mukuidzamisa. Wakabva auya next day atabva akomora futi miti iyo yese. Wakabvisa miti kuzoya mangwani toni hapasisina kana po. Saka takaenda kwasabhuku maoko, sabhuku maoko akati inini handitongi nyambarwa vanoti hapisi mutero ndomurume akandipindura. Saka hanzi endai kwaSachirarwe. Tobva taenda kwaSachirarwe akati police station kana munhu adzipura miti munhu yapolice. Ndobva ndaenda kumapurisa. Taenda kumapurisa kudaro kazi chiregai timudaidze. Ubva adaidzwa ubva azouya. Kazi ndakadzipura miti ngeyangu munda ngewangu ndakapiwa nambuya. Saka wakapiwa nambuya ukati ehe. Saka tadzokeswa futi kwaSachirarwe kaendai motore vanasekuru vakuru, vanasekuru nyambarwa vakuru. Vanasekuru nyambarwa wakadaidzwa kudabira Sachirarwe. Saka vanasekuru vaya wakasvika wakati isusu imbai hatitongi nezvayo. Iyo imba iyoyi taingoona uya ari mhanya panhama yanasekuru iyoyo zvekutoti aimhanya izvo aitipawo masoko aimhanya izvo aitipawo masoko kaisusu hatitongi nezveimba iyo. Saka mwana uyu hatizuti kazi ndishe Sachirarwe ko baba wakasiiwa kuita baba ipapo ndiani? Kazi ndisekuru mwana wambuya Makauri azi sekuru anori kwaMandewa. Kaindiye taakuda kuti atsanangure ngoti vana baba matadzikuira navo. Saka pakudzoka paya patingadai tinawo vana baba sanyambarwa. Asi pakudzoka petakaita wana sanyambarwa yangu wakuvhiringidzwa ndimai unonzi mai uyu. Pana mai uyu unonzi mai nyambarwa uyu unoti ndine. Saka wakavhiringidzwa vanasekuru vaya nababa mukuru wacho Mate. Ndiwo vanhu vakuru kwanyambarwa wabva wavhiringidzwa ukaimarega kuti munda ndowachadisi sei ungadai mati munda ndowachadisi. Kazi wobva auya itaura tata sekuru musasadini musasateeni kwakuita sabhuku munosvika mozotumirwa imi inozokuponda. Saka chigara ini kusaziva kuti sekuru uya wakazi auya ndanditi iye sabhuku kudare kwedu chaiko hana kutoenda hana kwedu wakangogara kumba kwake. Asi kumapoa yandakashanda ipapapo ndakatomupa mari mapoa yandakabvisa emusango. Kati muti watiruke maumhou tinofanira kubvisa kudimbu kuna sabhuku tatobvisa mari yekumba nemutero wangu tatomupa. Saka hana kungoatenda kana kuti auye kuti vanhu ngewangu hani. Saka ndiwo mashoko andina. Ine ndauya mberi.
Nani? Hakuna kana wana na baba. Hakuna wana. Wana kuma basi. Basi. Baba. Mambo wakasongo enda 93. Bango enda kusasa. 93. Saka muda uzo makasiwa na kama mungu. Ndakangosiwa kubva ipapo kusvikira nhasi ndiri kuma 20 something years mutori nemagera angu 27 years mutori nemagera angu Mene nishimasho kwa kutaura mbuya emunda izvo macho pechokwadi asi mazhinji acho tesozvinozvichausinyambara ayotauraya ndekunyepa asi kudzura mapo shuwa mapo zvese zvatoa ndakapiwa munda 98 statement ekuti munda uyu vatogara mbuya chokwadi wakambokumbira mbuya mamukenayo asati apo mbuya ndoda kukumbirwa penyimo that is 2018 not 98 2018 mbuya vambe ebamba mbuya kayakumba kwangu ndine mudzimai wangu nekomana ndimba ngatichari ndaindikutaura ungazoona mbuya andini anzipfuura apa nokuti vanopfuura nemababa akachenda kumunda iko uzoti mamwe mbuya akadini akatengesa munda aya mbuya wakumbira penyimo but hanzokei mbuya hapana chakadini chakashata patangogara chakadini chakagara from there aiye mwangangoti ma 2018 ndipakamborima munda vaisanyimo vakatoisa vese nambuya mayazi wacho nambuya makoziwa nambuya ma20 vanga vakawanda gorero waisa munda 2019 munda yaona kurimwa 2020 munda yaona kurimwa 2021 ndopakauya badira masenfura mune sora zvazviriza kungodena chete kuda kuona kuti vanhu vari kuona zvakamira sei 2022 mutembera akatanga kurwara 2021 vakuendesa masoko munda ngauregere kurimwa handisi munda zvakanaka mbuya paramba kuita nayo nditi kusvika mbuya adi afa mbuya afa 2024 muna October ndopakafa mbuya vasodaidzira panhamo nasekuchipangura tapota pane munhu yakanga ambonzi pane kurimwa chi munda ngaachiregere munda asagwa mbuya anga asipo panhamo anga aripo musi wacho takaiga mbuya but the following day vakabhatiza kuenda kuHarare nebhazi renyaradzo zvichizva kuti magari mazire ekuito zoti panhamo ndopanotaurwa zvese ane chikwereti chemunhu ane chichichichi bati yakabhatiza ndopakazotaurwa chi nyaya dzese dzataurwa ndopakazoti kana pasina munhu wacho imisapo takuchitumira imimi mashoko aya toendai motaurira maitiza kuti ngaachisiyane nezvarudini zvari kuita sabuka akati okay mashoko ndadii ndazwa avabvamwe nawo namaipi angu pera from there ndopatakazoona 2026 unono namachi uno kuti munhu akuisa chi mapoye wacho ndopatafonera mama vari panapo kuti ndiye muridzi wacho imunda ndiye ane baba ane munda iyi vanomutomera mama nyaya munda iyi zvakazodibi because handisiuziva kuti situation zvakafamba nekuti kona pakuiswa mapo mapo nani kana handisiuziva kasi ndapota hangu dziura mapo iyoyo yacho tibate munhu wacho kuti ndeani is okay sure mapo ndakadzura tenda pasi chidzura tenda pasi ndapedza kudaro akanamba kwangu different day wakazare mapo simataura iya tikateerera futi tikadzura kesa pasi totondengesa pasi third day ndopakabva apamakwenda wakavana mapurisa vanakondisumisa basi ndadzurwa mapo angu nacharisa mbarwa kuti munda ndewangu kuti tichi ndezva mapurisa kunonifonera amisiya mbarwa kurewo game nenharo ayeonza muri makadzura mapochi pamunda pambuya dzesa ndati haizokei mashefu no problem haisi nyaya masho mafoni akadzura asi pamunda ndepandakadudza zvisere kuti ndepangu ndepamai vangu nditi its okay manapira kukembe tasvika kukembe mapurisa akatora mainvestigations avo atakaswera tiripo kusvika kuzotipedzisira kunoti iyi nyaya iyi mbuya nyaya iyi endai pasabhuku ndokunotaurwa nyaya ichi yeminda yakutoti ibhondi achititi endai pasabhuku ndokatotaura ndekwamunoti munogariswa meya yeminda sabhuku kana atadzi moenda kwazvo ishe kana atadzi moenda kwamama mazinzo ere mbuya panzaada zvingo chatinoda kutaurira mbuya ndechekuti zvakaita murume uyu haisi mhosva because dairi mhosva akadzura mapo aya vatematema varasa kana kutora mapo acho enda nawo kumba kwake saka haisi mhosva but yanga iri action yekuti muzive kuti chii chiri kuitika patamobva kumapurisa pataibva kumapurisa
ndopa takagara almost 3 to 4 days pasina chaitika. Takazona purisa raishe rakujaya kumba rakasvika nesipo banandokubasa panangopangosiya tsamba kasa mudiya kwacheni mangwana akati okay for sure ndakafana kuenda kwani kwaishe kusvika pangopinza nyaya yake zvemapenzi yake mishaka ziveto handizivo maonero akaita zvakamira sei because iye yanga isimbori nyaya yekuti inongoya kunokuba kaya yakadiki ende kari simbo zvokuti munhu wacho yakapiwa futi kuti ari ndepenyimo ekuti imwe yakatokura iyi ndomene kam ndakazoti kuri kuenda kupaona so kuti ishe yakabvuma kuenda paground because paakanga kutonga nyaya yake ndakamuti ishe handei paground ndokuti nyaya iyi apa tikutonga chitsuri musagi apo handei paground nyaya isenobva yapera zvatikutaura nezvekutaura mbuya zvese muchadi chazwa but ishakara kuenda paground akakusvika paground ndakazomwera kuti endai pamutasi saka from there ndosaka nhasi tiri pano. Saka imweni matende achakakura paizvozvo yakatokura pane tumadi aiwa mabonza inini kubva nguva yandakapera handina kumboigera urima makwere gore negore ndaingorima makwere iye ndiyo uri kudiika pulazi uyu haasi mwana kwanyambako muzukuru mundibuta mwana watete muzukuru watete edu yakwaizo anga arishe lavumoo ndiye wakabereka mwana saka iye uri kutungamira vanasanyambaka tichiziva kuti zviri kubva kuti ndiye wakapiwa munda ishe wakati iwo wakati kuya nambuya mawedza ari upenyu kuti mbuya chiregerai munda ini ndapiwa munda mbuya ari ndo pakazi ndipo pakabvira ishe ukata chagonikiye vanasekuru vacho vari uri muzukuru zvecho ngezvazvo vanasekuru vari pakata konaise kwemi munoti zvikura sei kune nyaya dzenyu imi makagara kutanga kwayo ndepekuti ndinoitwa nyambaro ndiri muning'ena wemuridzi wemundu muridzi wemunda uriti wakashaika baba vana vako ndine musikana uya hakuna wakomana mufemiri wangu wakashaya shaya mukomana kuya ruzi muzukuru zvirudu mwana wekusha mwana uya ane kwakiwe mwana wemukwambo ane kwake tinoda vana vanakomana vambuya mabenefishari mwanakomana wameko takaberekwa tiri tsvuru ine mizvo imwe ini ndinogara musango ndiri kubasa kuharare nyaya iyi ichitanga pamusoro iyi ini makarorwa ndakamupiswa handina kana chiti makarorwa here hanoti kurorwa nekumitiswa zvakasiyana unokwanisa kurorwa wobvotadza kumitiswa saka kumitiswa nekurorwa zvinozvitu zvakadii zvakasiyana saka ini ndabvunza kuti makarorwa here muri kuti handidii handina wai ndabvunza is because kana musina kurorwa ka you are entitled kunge munge rugara pachii pamba pamairani nababa because hauna kurorwa unozobva papa pana mai nababa kana udii marorwa saka chekutanga zvosa ndabvunza kuti makarorwa here yange riri ndione kuti zita ndivirginia nyambaro ndo zvandandoda kuzwa kuti muripo pai baba muripo baba all along munhu wauri kutaura maimbourima munda takaurima makore akawanda kukura kwangu kwese kumitiswa wanangu wangu kwese sabhuku ari apa anotoziva kana mawitness ari apa unoziva saka kuuya manje mirai kana imi mairima saka mbuya akazopire yawo mbuya achipawa munda mbuya wakandifonera ndiri kubasa kuharare awasopindura ndati kana muti nguva yese mamunhu parima sei mbuya akazopa munhu iwo parima mbuya wairima nyimo neawa pamunda ipapo achitorima wakawanda ausopindura
Anoti paimwe mbuya wakangoti ndati iwewe wati maiparima every year. Mubvunzo wangu hochitikana paiparima every year. Sei mbuya akazopa munhu kuti arime imo pamuri kurima ini? Alright, maitikira zvakaita ichi. Mbuya awa utanga kuti awa wazorima. Waitomboenda wachirima wese munyimo idzodzo nambuya. Mbuya achibva pakondiwa iro mutoronzi fanorima apo chibage. Munda iwowo wakakura une madhira. Hamusi kuteerera zvandikufunza. Ndati kana munda iwowo maiurima. Mbuya aizopa umwe munhu sei imi muri kurima munda iwowo. Imi muri kuti murima menyu mune mamwe chibage. Muzokwese ndandikudza. Maiti mamuri machibage every time. Handiti mune chibage. Handika mbuya oti iwewe indori nenyimo imomo urima chibage. Hamukuona zvokuti pakati berai pakati penyu muri tu panorundi yeipera. Pakati penyu muri tu pana ari kunyepa. Because hamunobvira mangorima mese munda we same time. So it means pakati penyu muri tu pana ari kunyepa. Because mbuya utaura mina na ile mama mbuya ndando limepsa ini muntu ndando limepsa saka ngari ulima ndia umwe muntu oyo kena ngaka koti umwe muntu wakakura saka chazi uri muruti Kati ndingamukumbira minda izvainoitwa vanhu vanotikana vachirima vakarima vane nguva yavanoti amunda unenge wakuda kuenda koita vanombosiya kuti ungoti ivhu racho rimbodzokedzana kana radzokedzana mani ndo panochikumbira vanhu vevanhu kuti no madiwo chibaka pamumbotipo timborimuzi vazhinji vacho vanorima iwewe wafika wagara utongoro kubasa it is visual ways of proof utongoro mabasa because utongoro utaweza kuziya chini ukuzokati cheumizazi unadzira munhu the purpose yekunadzira munhu ndekuzorime futi wadi wamboima so ndikati cheumizi waradzira munhu kuti umwe munhu azorime uruti what are you saying? Unongoradzirei? Chakaitika mai ndechekuti munda havana kurima wese makondi akatorera asi pakarimwa penyimo padoko ndo papari kuenzaniswa nekabuilding kana asi munda wakadini isusu nyaya yedu iri pekuti pari kutorwa nambuya apa pamukundesana ndo pakakura sebuilding here kana wamunda wese asi paari kurima papagara panoti anorima pacho pakasenzana nekabuilding kana asi kumwe kwezo pakachingorima makore ese arutaura ndiko kabuilding kana asi kumwe kwese kwakusina chii saka kufa kwaita mai munongozva kuti munhu akafa zvinonzi zvinhu zvese ngazviparadzwe zvinhu zvaparadzwa inini ndakasunguka ndichitaura kuti pane vanhu vane zvikwereti neimwe minda iri kure nepamba tinogara ndiyo umwe munda une kahafu karutaurwa kairima chimbuya saka kuparadzwa kutaurwa kwezvinhu mbuya wanga wasipa watokwira bhazi renyara dzavaenda Harare pawakadzoka ndo pawakanzwa nyaya yataurirwa sabhuku kunzi vanhu vese varurima minda ngavasiye minda yavarurima sabhuku arapo sekuru wako ndio akanga ile munda yo 1943 ichibhazu kupedzwa nemadhumeni tibhatati uyu munda wako uyu munda wako uyu munda wake apo tikachipedzwa zvino mati zvakazoitika mumachuti sekuru vakabva washaika mwanakomana wakaibharura mai uyu ubvailo kune kichini yambuya kwakakwine rimwe dhuleni iko iwo vandowirirana naye maijizangu iwo mando wakanga wachipara wete
tichienda zvinhu zvakanga zvipuranwa chienda tikoma makoko uyaibva andochechewa chaba ndudo pokulini vachibatana navarwai zvino kutobva ndakaita kutaura hapasati pakurimba zvino uyu akanga kutoda kuita pezi pamwe anga tichiondoonako atine wakadzimai asi achiuya kubva kwasamanga wamwe wazvokwadzizango wamwe waimanga wamwe kwachirimanyo kwanyambarwa pane tete wavo wanga akarorwa ipopaa iyo manje aibva apiwa rimwe dziga iyo manje aibva aenda kundoti inini ndinodawo dziga aibva apiwa iyo manje azi iyi ndehanzvadzi yambuya wako ndine zvaari kurima apa pari kugara pano unonzi namubaro wanga aibaya majekiseni uyaka ndiye wakamba kunyumba dzake tinekoko kune mapuranga iyo mamanje ariyo saka manje wanga akuipa pano ndakati nzindisa bhuku ndura mapuranga ndomupa mbudzi handina kumbomuona ndaenda kuti minda iyi inonga yakarongeka kudhara kusarima kwawo kurima ndawa kunemwe minda yakawanda kubvira moona mumire yakaita parutaurwa nambuya nechipa ti mbuya chimwe chandikuda chitatu chacho ikei kuti vana wenyu panga paino kana hwana aripo kana kuti weukama hamuwi kudari bamuri nega uzi nhasi munoona mukairuza mukahwina mukaita sei vana wenyu vanofanira kunge vachiziva kuti ndipawo here kana kuti havandi pawo saka ingei muripo nevana ipawo daidzai mwana wenyu kana 1 or 2 kana hanzvadzi yenyu kana chii wange waripo wanzwewo kuti nyaya iri kuita sei irikutongwa sei andi sabhuku imimi monge muripo ishe havana problem ati inini sabhuku ndimwe wandonyanya kuda munge muripo sabhuku wabanzi mbuya nehama dzenyu sanga sangane pamunda ipapo zvichindani chitatu na 10 o'clock.